Right, muri Zimbabwe. Nasi ndinamukoma Frango Slomo vamunoziva vane mukurumbira vekutamba nemukurumbira vekuimba. Saka so nasi nyaya yatinayo tisati tapinda munyaya yedu mukoma Frango chimbomoresai vateereri. Aiwa, ndoti kwazo vateereri. Murisei fara ini ndofara chaizvo. Anditika. Aiwa, tinotenda mukoma Frango. So mukoma Frango nyaya ndinayo. Ndikuona pana Frango Junior. Ndikuona achitendera pa social media, ma TikTok ndikumuona. So mwana wenyu ere ndopa ndoda kunyatsonzwisa bozo wa mwana wane confusion kuti mwana wa Frango mwana zviri kumbofamba sei. Ya mwana wangu ndo first born ndo dangwe rangu iroro. Okay. Saka ndakaona kuti zvechokwadi zviri pandiri ndo zviri pariwo. Zviri pariwo iye futi. Okay. All right. Saka papa ndakatoti sezvo inini ndichiri kumboona ndiri kure so achimboita zvaanoita handisati ndamboita se ndambonyatsombota vanotsi ndaiwa iwo chimboita zvaanoita ka ndozonyatsokuisa mupoto chako chaunozonyatsobika chavo chaizvo zvokuenda kumberi kupfuura zvaari kuita izvo. Alright. Saka imimi mukoma Frango pamakatanga kuona kuti mwana vangu ane chipo chakaita kunge changu makanzwa sei? Aiwa, zvino zvinofadza. Zvinofadza singaiti. Nekuti munoona zvazvinoita manje zvekuti munoona vachena vaya. Vachena vaya vanoona chipo chemwana ari mudiki. Ndizvozvo. Saka isusu kunokwana vatema tinoona tinozoita dambudziko rekuti tinozoita aiwa zvokuita zvazviite. Aiwa aiwa apa vakutorasika. Vakudai. Ukakwanisa kuona kuti chipo chiri pane mwana, kurudzira chipo chacho izvozvo. Ndizvozvo. Iye mupe kuti aite simba. Aite simba rake rese ipapo. Aiwa, tinotenda mukoma Frango basa rakanaka nekukurudzirawo mwana kuti ateere tsoka dzenyu. Saka ngei musati makumudzidzisa muchimbomupawo manotsi. Aiwa, uona sechipo chaunongochiona unongoda kumboona kuti aiwa asina kumhanya kuti ndinge ndichimuti rege ndimbodai. Ndinge ndimbomutarisa so. Uzonyatsotoona kuti right. Naiko zvese manje ndakuzomutipira manje kuti right unoona apo kapo unopadai apo unodai so apo unodai. Aiwa, tinotenda. Saka pane here nguva yamunomboti muri kumba muchiita mariesa kana kuti iye anongoita hake mariesa wake chiita zvaanongoita? Anoita zvaanoita. Asi tinozoona mukoma Frango mapabhendi munotoita kungefanira kumba munoita mariesa makusamba. Aiwa, zati munhu wekuti anoteerawo samudhara andikachiona kuti mudhara kudai iche. Saka iye sometimes paanombouya kumba tongoita tichikoita sei tongobatanidza apo neapo neapo. Alright. Aiwa, tinotenda tinotenda mukoma Frango. Hanziko nayo kumana. Uya umbomutore 2 minutes. Hanziko comrade maitwa sei? Vari kunetsa? Mupewo kamvura yacho asacheme nayo. Mvura waiona kupi? Waiona? Zangono mvura yese. Right, aiwa, tinotenda mukoma Frango. So, ngatikimbotarisei kubhendi kwedu. Bhendi redu rakamira sei, riri kupfuurira mberi? Bhendi riri kupfuurira mberi. Zvekutopfuurira mberi zvekutoenda chaizvo. Zvekuenda. Right, saka gore taakupendera mukoma Frango. Pane zvamakatigadzirira gore rino here kana kuti gore rinouya zvakamira sei? Gore rineri pane zviripo. Kungoti munongoziva kungoti pakuita chinhu mune zvinhu zvaunozongosangana nazvo zvakangora dai zveshe. Ndizvozvo. But unototi vanhu kwavo vanofanira kunge ndavapa ichi pakadai so. Then pozongosvikawo mune zvimwewo zvimhinga mupinyi ndizvozvo. Asi gore rineri hazviite kuti ndatova kana 2. Asi album rese ritonipo nemamwe masongs akatoti wandei. Saka tikutaura kuti gore rinoeri kana album rikatadza kubuda asi 2 masingles tinokanda ipa. Ndotoisa effort chete shungu dzokudedza kuti aiwa rigaiva mbunzwa vaziva kuti ndiripo ichokwadi ende ndichiri kutouya nezvimwe right zvakapfuura izvozvo zvanenge ndavapa pazingu bai.
Right, koma shows mukoma Franco. Muri kudai ere kuma shows. Zvakamira sei ma shows? Muri kuita ere ma shows because ipapa pane vamwe vanotogona kutokudai kuti munge muchindorowa ma shows kwawo. Aya ma shows tikuita. Ma shows tikuita and ndotonyanya kutotenda. Sekuru Musunda gore. All right. Ndo vanotombotichedza ma shows akati wandei nana Guruve, Chiweshe. Iva saka ndoti nerudo rwawo rwavanaro ngavarambe vane rudo rwo ichokwadi saka ndiwa mwaita kuti tikwanisa kunge tichitozikanwa kunzeu aiwa tinotenda mukoma Franco nekutaura kwakanaka. So mashoko enyu ekugumisira ndeyekuti kudii kune mafanzi enyu nasi? Mashoko ekupedzisira ndeyekuti extra kwazvose right aidzoke mumashure chiringe nzira inoramba chinoita se chakabayirira chingasangana nezvakaita sezvinorema nezvinoita se but chinoramba changoita se chakananga changojungira chitoenda chete. Aiwa tinotenda mukoma Franco mazvita. So wanoda kukubatai papi? Wanoda kundibata pa 0785 210063 0785 210063. Alright. Ipapa. Aiwa tinotenda mukoma Franco mazvita. So muri yeZimbabwe ndi mukoma Franco Slomo ndofunga mese munovaziva. Nyaya ndanyanya kugara nawo pasi panapa inyaya ya Junior Franco uyo ari kutora ari kuteedzera tsoka dzababa. Wamwe wengu aine mibvunzo, wamwe wengu aingotaura kuti mwana wa Franco mwana wengu asina rizere asi nhasi tazonyatsa kunzwa kuti chokwadi mwana wa Franco Slomo first body chasho enda netuma twafana zvakafote tuya futi twari kuguruma futi uchatoona pamberi apa kuguruma futi twafana twake kuti ma 1 saka aiwa thank you mazvita aiwa asirotedi sha